Ndakubvunza kuti muZimbabwe tina Minister of Health here. Minister of Health arimo? Kana arimo, makamboona here kuti zvipatara zveZimbabwe zvaparara, health sector yaparara? Ini murimo henyu minister, muripo shuwa? Makashanya? Kana makashanya, maana makore mangani mashanya minister? Kana muripo? Kana makashanya dzokai kunyika yeZimbabwe nokuti health sector yaparara. Shanyirai kuparara nyatwa, endai kuGomo, mukapedza neHarare, endai zvipatara zvese muZimbabwe as a whole, munyore pasi nai, tsvake bhuku rakakura stereki, munyore pasi maripotsi ese, munyore pasi. Kana mamuofisi menyu mozoona one by one kuti mukaite sei. Kubva mibhedha iri kuvata mapatients, mishonga mumahospitals, zvese, mauniform avari kupfeka, vane zvikwanisiro here zvekuti kana munhu akarwara, magloves, kubva kumagloves, masirinji, zvese. Ndanga ndichikumbira Minister of Health mutarise nai, utano hunokosha bedwe. Iko zvino vana veZimbabwe vada kudzoka kuZimbabwe asi hakuna mishonga. Vanga vajaya kuno kuSouth Africa, kuBotswana, kuZambia. Tichasvika rini tichigara nyika dzimwe nyika? Nyika yedu iripo. Iriko nyika yedu yeZimbabwe. Ndo nyika yatoda, nyika yatakazvarirwa, ndo nyika yatoda isusu. Naye Minister of Transport, muripo? Muri kuziva here kuti marodhi aparara? Marodhi aparara. I remember 1996-97 ndaibva kuZambia, ndo kwataishandisa chichoda zvinhu. kuZambia tashandisa rodhi kuVictoria Falls, taibva kuLusaka toti Livingstone, tokrosa toya muVictoria Falls, tokwira torara muVictoria Falls, tokwira KK kuma 4:30 makuseni, svika tasvika kwataenda kure Gweru Kwekwe koko. But Dr. Nye rodie Victoria Falls Brawayo, those years there were no potholes at all. Zvekuti ukakwira bhazi kuma 4:30 makuseni waigona kurara. The road was so perfect. The road was so perfect. But iko zvino ango makomba. Muripo here minister, kuti makashanya? Kana makashanya dzokai kunyika yeZimbabwe, imboshanyirewo rodhi iyoyo mumboona. Mapedza iyoyo moshanyira rodhi dzese muona kuti dzakamira sei. Motsvaka futi bhuku hombe renyu ramunonyora futi pasi rodhi dzese. Anyway, ukaenda nemota inoparara. Hakuna rodhi iri muZimbabwe inonzi iyi ndo yakanaka. Marodhi ese apera. Minister muripo? Muri kundidzawo na minister, muri kundinzwawo? Ndiri kure asi ndakukumbira kuti mundinzwewo zvandiri kutaura izvi. Toda kudzoka kumusha. Yakwana nguva yekuti tidzoke kumusha. But toda kuti all these sectors zishande. Health sector, education sector. Education yafa. Yafa education sector. Ndataridza nemumwe kuno kwatiri kuno vanotiseka vachitarisai mune nyika yenyu yeZimbabwe. Zvaita tarisai mune maticha acho.
maticha ekuzimbabwe kudhara tichiri vadiki kuma70s 80s ticha aityisa aiva nechiremera akapinda mulaini mamunogara kana nguva asina kunyora correction waimhanya woenda kuseri kwemba unotiza kutya ticha angoshanyawo but ticha anga nechiremera iko zvino maticha hachina chiremera zvakaenda nepi Ministry of Education muripowo futi makashanya kana makashanya dzoka kuZimbabwe mufambiro maschools ese muZimbabwe nebhuku renyu rakakura muchinyora mareports nokuti vese vava nemareports avanawo ukabvunza headmaster anokupai report ukabvunza ticha anokupai report ukabvunza vana vechikoro vanokupai report vasvika muofisi menyu mochigara pasi mona kuti toita sei needucation yaparara education zvisingaiti Minister of Home Affairs varipo kana muripo Minister of Home Affairs kana zviya ndii munoona kumapurisa uku handiti makamboona zvipfeko zvavo kubva kumasocks emapurisa bhutsu dzemapurisa dzakabhenda imuripo asi makashanya kana makashanya makoma dii kudzoka kuZimbabwe madini magadzirisa because pazvava hazvichaiti vedway mapurisa zvava zviseko zvenyika zvepasi rese mapurisa eZimbabwe ndakambenge ndichitendera muZimbabwe mazuva apera panenge kuZimbabwe ndibva kuno South Africa ndakaona mapurisa mashoma akasimba ane ganda kuratidza kuti vari kudyawo zvakanaka the rest were slim, very slim. Nzara mapurisa kune nzara Minister of Home Affairs kana muripo nzwaiwo tobva tauya kuma Minister of Industry and Commerce minoti yakunzi chii but alright maindastry aparara muZimbabwe mazhinji akavharwa tinoda kudzoka kuZimbabwe tizoshanda tingashande pai kana maindastry akavharwa mune plani here kuvhura maindastry tidzoke kana iripo todzoka chero nguva todzoka we love our Zimbabwe we love our motherland but tingadzoka sei kana zvinhu zvakadai pekuti wese munhu angotengesa tichabva kuchikoro pana kuti amake mabhuku akunogara pasi pemuti akutengesa matomatisi anyway koshisaiwo nyika kana makashanya dzokai munyika mugadzise nyika maminista ina handifunga kuti mune minista 1 ari muZimbabwe funga mbese makashanya kurudziro yangu nhasi ndeyekuti vose imaminista mose muri muZimbabwe kwamakashanya sidzokai muZimbabwe mushandire nyika yenyu andi vakapiwa ministry mumwe nemumwe ane ministry yake yakapiwa Minister of Health varipo Minister of Transport Minister of Energy magetsi ari kuenda hatiziva kuti mahours mangani anoenda ongodzoka mahours mashoma kana kuti maminitsi mashoma vaenda futi nyika yedu yakanaka tinoida asi toda kudzoka Zimbabwe but ngaigadziriswe vedwe taneta tinogara kudondo kana musango taneta takuda kudzoka kumusha gadzirisai nyika vedwe kubva kumusoro kusvika pasi kubva kuchigaro chekumusoro kusvika kuchigaro chepasi imi kana makateerera tinzweiwo vana venyu tachema tiri kuno kunze gadzirisai nyika tidzoke vedwe
takuda kudzoka kumusha tanzwa kunyika isiri yedu tine shungu pamwoyo. Vamwe tava nevazukuru izvo zvinotsauraiso ndito nevazukuru. Vamwe vakazvarwa kuno, vamwe vatombozive chinodzi mombe. Zvese izvozvo hazvina basa nai, chikuru utano hwomunhu. Ko utano hwacho kana munhu akakuvara nhasi hapana pokuwana kana matablets, kana pokuti awane ropa ada kuwedzerwa ropa ita accident, hapana. Zviriko. Pane hama dzangu dzakawanda dzakaenda kunorapiwa kuZambia. Kubva kuZimbabwe, vari kuZimbabwe vanorapiwa kuZambia. Takatumira mari kubva kuno kuSouth Africa kuti munhu ari kuZimbabwe anorapiwa kuZambia. Can you imagine? Such a beautiful country, Zimbabwe. Vanhu vobva imomo vanorapiwa kuZambia. Mune shuwa? Gadzirisai veduwe. Ngati kana makashanya dzokai munyika mugadzirise. Minister of Health. Ndiani karaziya Minister of Health? Douglas Ng'ombe Shora. Ndimi? Ndofunga hamusi. Kana muri mika gadzirisai. Pashata apa. Hapana kumira zvakanaka apa. Minister of Education varipo? Ndiani? Gadzirisai. Minister of Industry and Commerce varipo? Gadzirisai. All sectors gadziriso dziri muZimbabwe. Nyika ifunctioni. Tidzoke kumusha. Musambonetseke kuudza vanhu kuti dzokai kumusha, dzokai kumusha. Aiwa. Nyika ikamwenzi yanaka. Tinopfeka mabhegi pasina kubatirwa shamu tigodzoka tese. Hakuna munhu anoda kugara kuZimbabwe. Kana tikadya zvinonaka sei kuno kwatiri. We love our country. We love Zimbabwe. Home is always the best. Kuyamwe tikadya zvinonaka sei kwatiri kuno. Home is always the best. Asi gadzirisai veduwe. Kana makashanya ima minister dzokai kuZimbabwe mugadzirise zvazviriko zvinoka zviri kutaridza sekunge maministers havamo vakashanya. But mukashanya nguva yakareba zvakadii? 5 years makangoshanya chete. Chidzokai kamugadzirise nyika. Handi makavhoterwa navanhu mukaappointwa kuti muite minister. Angava Minister of Health. Iko kuhealth kune nyaya uko. Ndokune utano hwese ka. Kuchembere iri kumusha isina mari, isina huku yekutengesa, isina mari. Vanhu vakapera kufa, yangosara iri chembere. Anorapiwa nei? Mundudzai. Hana kana $2, hana kana $1, anorapiwa nei? Vedwe. Gadzirisai nyika. Gadzirisai nyika tidzoke. Imi wacho maministers gadzirisai nyika tidzoke. Toda kudzoka izvezvi chero nhasi togona kudzoka. Gadzirisai nyika.